ndimaswero bika ufu. Izvozvo akatanga kukwatisa mvura isina masamba kana chimwe chinhu. Rinotanga kudai. Rikasvika apa achibhoilisa mvura chete. Ndakakudza hanzvadzi kuti dzinzara varora iri vanonyima. Vanonyima ndizvo ndaenda kusaruna handiti. Ndanchirukwa musoro handiti. Ndasvika pakuti aiwa chirege ndimhanye kumba ndibonodya. Ndatodzoka izvo ndikati kandopedza kudya ndodzokera kusaruna. Manje izvi ndikusvika munhu achirungotsvaira. Kutsvaira rudzi kusingaperi. Ndosaka masiwa beu mumusoro. Zvakaoma hanzvadzi ndaitoti ndimhanye katange ndambodya. Unongozoti kana paipa ndikakasira unzwa nzara panonzwa nzara pandotanga ngodedera zvisina kana staira so. Plus magara mune shuga kaimo. Zvakaoma kana mapizza chonjama mwase ipo papo. Zvakaoma. Muna mukadzi wako kudanya ari ngopfura akauda kunzwa zvatikutaura. Woti makuwo woti kunyima. Ndozvavari. Zvakaoma. Adzimai. Vatete. Aimbosvikai kuno? Ndauya vatete. Aiwa kana haya murori. Mtsvero wenyimba yenyamu yenotsvara akanyanyokura zvakadii zvokuti inini hamusi kundiona panapo kuti ndane nzara. Tirega tipedzere basa rekuseni kuno. Nhai murori. Hatinongozokondisheni yangu kuti inini ndifana kugara ndichidya. Ndinobika vatete. Aiwa izvo zvinainokurokoka. Tofana kunge takudya inonzi breakfast yacho kandi kuno kundokwarari. Handiya munodya nguva dzinodzi. Zvapanoita tete manje ndipe kudai so. Mukati dai takutodya. Manda akutange ndato included. Makaona. Mukangoti dai ndakudya. Because nyaya ikazosara yaya yangu tete papa ariki panapo. Mushanodoza. Nai signora. Ko zvadiko ndiri kubika wani ndiri kutobika nditopesa kutsvaira apa izvi ndibikire tete. Aiwa. Chitai mubike. Sorry mama. Izvokuti avanyatsonzwisa semuna asikagari. Aiwa. Ndadzima hangu. Chitai mubike makutowanza nurunda. Aiwa ndobika vatete. Chitai kuti zvisazobatanidzira. Sure. Aiwa arege ndibika aiwa ndobika izvo zvingangobadza gasi arimbotora time. Andatombozoti munonzwisa zvisingaiti. Nhai murora uchiri kuitira ipa papa. Arege ndisunge vatete. Woti wakazorora zvese? Asi ndombotanga ndapedza kutsvaira zvandakati. Indotongokajisiwe. Uri kumuraregerwei? Wakajiswa ndowenzo here? Wajiswa chicha icho? Nifosho. Tora pasi kukiteza unyari. Unyari. Ukwarakangezvo. Usakutakatanzoi udaruzo. Ko nhai murora? Vatete. Chimbodzoka kati ndandakangana pane nyaya ndauti titaureka. Ndanga ndambobatidza gasi izvezvi. Aiwa dzima chirungu chako chimboya. Ngora iti ndauya vatete. Murora basi. Nyaya ndakudedzera panoka. Andinoona baminakawa. Andinoziva kuti vakarora mukadzi zvinezvi wakatigira. Wechirungu ane nzwara dzakakura so 7 inches. Murora uyu hana kana kuita chirora mumusha. Akangosvika ngoti pse anoswera akagara ari mumba akavharirwa mumba. Hanzo ndochisina dhezvo chamunoita kuno kutaundi. Saka ndikuda kuti utaure naye aite chirora. Tete nyaya yamamutaura iyi makutondiremedza wena nditombokwatisa kana kutombotaura namaini. Ivi makadii kutaura navo pavakauya kuti hamuna kuti pamvura yekugeza hamuna kuita chiroora pa. Iwo ndemurora mukuru. Ndosaka ndaya pano kuti ndikuudze iwewe kuti utaurire mwe wako kuti chiroora chofana kuitwa ndoda kugeza kainini. Afana ndidzisira mvura ndogeza. Aiwa kudza ndogona kutomudza hangu asi iye haisi yangu nyaya tize. Naisingiro pane pandiri kuresva here kutaura. Hapana hapo asi kuti yakuda kuti muchionesana atitini nimurori. Tikazoipinda manje inozosara yangu ipapa. Aiwa zvinetsizvi. Tichadzifambira nyaya dzacho. Kona ndatokangana akakuudza kana kuti manga makagara makaudzwa kuti anzani Eriza ari kuya nemukomana wake. Eriza? Kumateni kuno angachita ari kusvika. Eriza ndiri kuti ari kubasa. Izvo atuta zvawakomana. Kwakubasa mutaziva kuti munhu aite adadana here nemukomana wake nai. Muri kuzviziva naimi? Ndangozvinzwawo. Kubva kana muchizviziva hini. Hapana chakaipa. Asi manje maonera ndakutoita. Handiti matari kuya kuseni kuno. Kuda kunonoka kwaaita kuyaka. Pamwe akasangana naye vakomana vako mazuva ano amatuke wewewa vanenge namogo. Vakomana ava vari kurova. Iko zvinanzi kwane imwe iri kunzi hanzi sikangi kudii isiri yemuno. Ikamuti vha haachaziva kana nguva. Toswera takagara. Kwavisa pana kwachacha ndiani? Handozvona zvandiri kutaura ava. Zvakaoma. Muri kuzvizwisa? Ndo zvandachitaura kuti vakomana ava vakubata zvinhu zvinodhaka. Mogo pana pachajovisa here panapa? Aiwa siyai mwana sinyora. Iweka. Siyai mwana mu. Aikona kutipedzera ngosta zvinane basa ndiri. Tete, chisiyanai naye. Fonera Eriza unzo zvakamira sei? Mogo mwanangu.
Kwa imi na Sasa yangu chacho kubvisa. Tombo kufunza yuko. Imimi rudo rwemwana rwakarwara kunetsa ipapi baba. Chichaipa parudo rwemwana. Ha? Ndonya tati ndandi chapinda munyanga yatoda. Sinyoro rudo ibofu sinyoro anditi. Uyu mukadzi uyu andikuona inyasha dzamwari. Rudo rwakatera pauri rudo ibofu rwandikutaura. Azvishwa rudo. Neurondo hawinaho. Ha? Uyu unoziva kuti murume wako aiba zvisingaite. Ha? Murume wako yakabatokira mai Brian anoziva anogara nechekunyasi kumusha wedu wewe. Vakabatoki. Vaya kumusha kwangu kuvakaba mombe kungosvika nekutina mombe kwakuenda nayo. Murume wangu yasvika pakufa. Asingadi kuona murume wako. Unozviziva here zvandikuta izvi? Hauzviziva. Nguva yekunaya. Aigarira zvimhandara zvezvi zvangotanga kubuudza kudai. Aizvigarira musango uyu. Atizvirepa mira ndikutaurira iwe. Nokuti zvinondibata inini. Danga rababa vangu ini rakapera vachiri pazvingikini mhosva dzake uyu. Ndati ndikuudze uyu. Anditomboda kukuhwanda. Aisinyoro. Andira urombo hwaumwe Mukwasha kuti waita sei. Uyu ndingakuzoti akabakirimora anozoti inoshandei. Kungobakirimora murume mukuru. Pakutanga kutsvaga kunzi kirimora aendepi. Kungorohwa chifuwa kudai so kuti tugu muromo wese. Cross Bible kudai so. Cross Bible kudai so. Akomana. Asi machete zvimwe zvinhu zvamunogara hazvinakane baba. Aiwa ndati nditaura hashore mumwe Mukwasha ka. Haushori. Dai mwana kungadzo zvinotaurwa baba wako. Zvakutohamba mama kuti vakakura vese nanga. Aiwa asi matete mbudzi chaidzo aitakura mbudzi kusenga kudai achitiza nadzo kudai. Mondiudza kuti chiko chatisingazive pana uyu. Ndomuzaine ndauti hapana chaunondiudza iwe. Asinyoro munosvodesa. Haunombonyara iwe. Haungaenderane nesu takanyara kusvika tipedzira takusha zvokuita nekunyara kwacho. Aiwa. Titambire. Shikai. Magadi baba. Ndikuno. Aiwa ndiri kumwana wangu wakadiko. Aiwa. Sinyo. Murwa. Newe mwanangu. Uyu ndiye mukomana anga ndikutaura kuti arika kuzointroducewa nani naEriza weduka. Yakanaka iri muzivi. Vanoitwa Ozemwa. Aiwa tinosimbowaona mumasocial media imo. Handitika. Singazoziva here kuti nhasi havasi kuita havo zvekutamba nezvo here. Aiwa ava musavatyira. Izvozvi ndiri kutofara nekuti agona kusarudza. Ndo choice, good choice. Pachirungu. Agona kusarudza manje. Nokudzwa. Aiwa Mukwasha aiwa. Ko makazimbere baba na wewe. Aiwa Mukwasha aiwa totenda nokuya. Makazimbere tete. Aiwa tinofara mwanangu tinofara. Aiwa moyo wangu uri kufara. Kana kunzwa kuti tugu zo. Kuoneka vadete aiwa. Aiwa ndafara chaizvo. Amuzukuru wangu agona kusarudza. Kuti zvatakaitirwa nanaSinyoro izvi. Zvakaoma. Aiwa ndizvozvo kwasara mogo. Baba. Watora mabhuku aya timbototanga takapedza. Aiwa zvineve ngera pasi. Siyana mabhuku amutora ndeechiya. Handisi kunzwisisa. Hatipati Mukwasha uyu. Ndati mabhuku amutora ndeechi. Mukwasha yasa mabhuku ndeechi. Tikatotangira pachigara makumi ichi. Yedari. Havana kuya kuzorora avasinyoro. Sinyoro ka. Introduction munoiziya. Ndo yatavingira Mukwasha kuti anga ari panapa nditi. Eriza uyu ayozondurisa Mukwasha wamukomana wake uyu. Kupa musoreka naye tete pamwe pacho ndingazitenge ndatanangira hangu darika ndacharika dari. Ndaenda kubvunzwa pamwe musha munobhadhariswa window shopping. Aiwa. Hakuna zvakadaro zvandimbozviziva ina sindaka. Jesus. Window shopping. Ndakuvabhata here panapa. Sinyoro. Naisinyoro. Isu tiri kuedza kureva kuti isusuka uyu ane mukomana wake kuti mumuziva nditi. Dzinza raanobva kwaakaberekewa kumusha kumunokuziva. Anoita nezveyani mangoti munoziva pachivhitivhiti. Ko zvimwe zvaanoita mozviziva. Anereko munhu. Mubvunzei kati aripo. Taurai imimi handimai naye. Mwanangu taurapo. Baba wako vanatsoziva kuti uriwe kupi chaizvo. Panondaona pafira munhu pana. Sinyoro imbonyarara handiti. Musade kuti nditange kupinda nedzedza tambotinetsana panapa. Zvinoteete kana pakunzi musiye munhu unobuda kusvika atandadza pano zvichabudire naye tete. Aiwa muzukuruka iwewe ichingoita zvokuti waudze kuti mutupo ndiani sezvavari kubvunza izvo. Igumbi baba. Gumbi ndochi. Njiri nyenje. Ndosaka uri kutaura window shopping.
majerenje ndoaziva kana atete hamuzojerenje rine musoro mukuru wakadai rere hamurizive ndoirama nemanhanga kurati uitsotsi uyu vatigirambavha pano uyu sinyoro watanga usita kuti ndidzoke kumusha kamurehwa handitika sinyoro tete teteka mukana wangumana ndamuzwa pakadya nhanga uyu akatonjomara kudai mukanopamsori yapota ngeno baba yapota ngeno anozva kuti musha muno makatozara kamba pahuno asi pakufamba paipfunzi hunongo ipapo kumana shuna ndakubvira ndakaita dzidzi kana iyo inonzi chiyogramu hakuna sinyoro ndati musate ndidzoke kwachikwanga handitika musanditume kumashure kwandakabva pane iripo vanga wakumbira chimbuzi naiwe mopo anda kukudza mudzeve herenyu ndaita kaketekete newa zvichida kuti itop secret toilet ndo area tiri but kunoitwa juti saka kuti ungonongedzera dhore toilet ndoinotakupa kuti auhuri kwaanta juti saka sakuda kuti mukangowana kana bhodhoro ne3 malifi totengetesa naitsani ndopaipe pandagara ndabvunza kuti kana zvese zvichingobhadharwa from window shopping bvai mangogara mangotitaurira mangotibudira pachena ndigare ndaziva so that ndiona kuti ndingazvifambise sei because ina achanzwisisa manje about chimbuzi chitongokumbira chimbuzi chakutobhadhariswa futi ndopata kudzoka kakaipa window shopping aisibhadhariswa but inini pakasangana mabhuku impana sister anovias mukuteta sei mukurova window shopping ye mune zvakuri kubenefit ndiye zvakada kubenefitwa pawindow shopping inyaya vantu aiwa ndikwanziwa kuti pakasangana mabhuku pati dambuko inoitiso tomaraslas takazosara tosvika zveduka magreyhound anga atopfuura gari saka iva isiwo mhosva yangu nekuti inini ndanga ndisipoka zvikaiti samuri kuti hamuna na senti hamuna kana coin adainatiburitsaga kana iripo kana yemalif nescan mungatopena anzvazii toilet ndoi but tipi irimo mutoilet mvura inosimudzirwa kudai bhaketi rofanira kudarika level rechest yoenda kuda ikadarikidza mwena mudenga inoblock ikadzika hakuna chinoenda kupinda mutoilet ndei newe chawakatsamwa papachi izvo ndida kuziva ngosiri kuguma mukwasha here nyaya yekuti utenge tumba aiwa ndikuzviziva chaunotsamire papachi mari yemumwe memwe murume ndo yaunoda kugunozvishandira nyope unge baba vako urifuza aiwe naye vatete aisirei mwana naye veduwe vakaita sejezve chaari kutsamwira chii chaari kutsamwira ane nyaya dzake ndinomuziva kubva ndisvike pana vaingonhmanya nemune pesi yangu tete zvakati aiwa munonetsa mavazvondida koini rekudii kutenga tumbwa tete andanda tinonokei chitaura isi pane pandiri kuda kumhanya mune panda kumhanya mukwasha asati aoneka aiwa hamungonozooneka nanda hapana umwe urongwa huripo havo sinyoro zvakatangari zvamukuita izvozvo aiwa arika ndimboti sinyoro kuti udza uri mwakagare pamba pamuromo imodena aiwa hapana muromo ne mukwasha yatingataure zvimwe aripo dzoka yako mukwasha kugara yogara ko panzvimbo yako sinyoro utenge rofu rechingwa hanzi rerobhorosi kunotsera mdzere kokuita se nangofina mutoilet mandatongobuda tete isati yagara izvozvo aiwa haataguta nemashoko nematambirirwa aiwa haataguta chiko naye mwanangu chiko naye akomana ndambokuudza ini kuti vana havachapera tamarombesa baba vacho imi vatete munodena imi aiwa kuti pupu chii baba aiwa zvakanaka munozara zviri muchipopotanaka isu taenda hapana chaunomboombera hapana kana hwacho hatidi kutombotenderera kuti hanzi chi tozosira kuita tosauda kutisa ndakuudza kuti bhaketi tinoenda mudenga nokuenda pazasi
naiwe mo zvakaoma zviri pashiraridzawo uyamone maferasi arongedza mutara mutara musamaenda dzoka imone kuno mwana wangu chinyara yanga uri kwa kwashakira hakuna na sendra wasiya pana poda kusiya wa direct toilet ino flash pan anoendesa tsine munhu ari so pandiani papo anozotenga na bodo kana marise kunotonga mina gachu ya kuno chinyara ayo pana ndezvo uda nanga tsana rafu unaona kutenga na mtanda kana kushaka na